implemented in Zimbabwe, in Chipinge and Chiredzi districts, the Promoting Rights and Accountabilities in African Communities, PRAC, a program focused on addressing gender-based violence and thus promoting change in gender relations towards the greater gender equality, was a key part of the design. Uye ndine wakadzi watowaone zvigaro munda wekwangu vanongozikawo kana vachitaura chirongwa chati chauya mamiriro akanga akaita zvino madzimai airohwa mudzimba pane vamwe mai vakarohwa nemurume vakazobereka vana vaviri vakafa pane chata yakaitwa yevillage at village level yataka vimbisa kuti tichachengetedza kodzero dzese dzevanhukadzi ndakwanisa kuenda kusava ndichichera mvura ndisina pfungwa yekuti vanhu vaimboti kukacherera mudzima wemvura unenge wakafuhirwa kuti dei aisiri puragi ndedai ndisiri pano vanoti munhu akasherwa nemurume unonzi unoenda kumba pasina chaunacho pama awareness campaign atakamba aiitwa nepatakadzidza nezvemahuru nepatakadzidza nezvemarriage and law saka zvakazondibatsira pandakasherwa nemurume wangu kuti hama dzangu hama dzemurume wangu dzakambondinetsa zvikuru zvichiti ibvai pano muende kumusha kwenyu kuti murume wenyu asheka asi kuburikidza nekuziva chirongwa ichi chatatadzidza nezvacho zvakandibatsira zvikuru kuti ndive nemasimba okuramba ndiri pano. The program was implemented in 2011 and brought significant changes during its 5 years of implementation. PRAC influenced the integration of dialogues on masculinities, access, control, and ownership of resources, GBV, women's rights, girl pledging, early marriages, girls' right to education, and women's sexual reproductive health rights. Men's appreciation of women's leadership capacities has resulted in the increased participation of women in community leadership forums, resulting in their selection into strategic leadership positions. Program ine ye PRAC kubva payakatanga 2011 yakandisimudzira nekuti nhasi uno panditori ndakatomira sasabhuku. Zvakare yakandidzidzisa kuziva mukana nekuenzaniswa kwemukana yangu ine munhukadzi nemunhurume. Ndiri vice chairperson wekushow ndakamira sasecretary wezvedrought relief. Iniwo ndinogona kumira ndichikwanisa kutonga mhosva dzinoparwa nevanhurume. Zvese hasikotawo kutonga hiketi wili hendla madota achisati hikuvona kuna hina hasikota kuvalavula. Ketini vakuhendlawo madota lahaya. Hikotawo kuvalavula na van'wani va hina loko lahaya van'wani va nga tshamisekangi kahle ha kota ku hi va lunghisa lava nga kotiki ku tshama kahle. At community level, there have been efforts to improve participation of people with disability, with efforts to make them part of the different the community. Taibata vanhu vanorarama neurema sevasiri vanhu asi nhasi uno taakuziva kuti vane kodzero. Nipfunekele niremele vafika vanhlakulela. Vanhu ake dada ni vuye ni pfuneka ngopfu ni vuye ni pfuna ni swi kumisa masimu lembe lele tiri vanhu va yi tarisiriwawo pasipasi kana panga vakhetwa komiti a wu saimbotona kukhetiwa munhu akaremara vaitoza vanhu zvavanoziyawo kunyange vakanyafunda vaitoza vona zvavanoziyawo dai panoda kukhetiwa zvinyi kana makishopu aya kuti kwakhetiwa vanhu vanokwanisa kuti vaende kumakishopu kudzidziswa nezvekudzidziswa kunoza hamusaende kugwamwa nokuti kugwamwa paitosarudzwe vanhu paitozokunosarudzwa vanhu kwavo so taitotariswa setitori vanhu kwavo mumakomitis chaimu chaimu takwanisa kuvasimudza kuti tivanongedza kuti vakwanise kunge tichigara navo pasi. Women have formed VS and L groups, and through savings, they are managing to meet their basic household needs. They are able to pay school fees for their children, buy food for their family, build houses, running grocery tuck shops, have small livestock. Kando wachinja nekuti mere waunza mufaro mumeri yechiyangu waunza futi kuti inini ndatowa munhu unoremekedzeka zvokuti even varume vamwe vakutouya vachitosheyawo maideas vamwe ana achitobvunzawa kuti zvakaita seiko kuti uzosvika pakuvaka nekuti vanga vasingazvitarisiri
kuti munhu kadzi ungaitawo chinhu chisvino chinotarisika kuti ndakuwanawo mari yangu yandinoti ndeyangu tisati taziva pakazouya chirongwa chepurakichi tikadzidziswa nezvekufusha asi patakazotanga mafusha aiwa takuita zvinhu zvine musoro takuti tikwanisa kutenga mbudzi takatozopedzisira tagona kutenga kuzvitengerawo majenareta chaiwo nenyaya yemafusha nedzimba chaidzo tikavaka nenyaya yemafusha aiti tichingoita hedu tichingoti padoko patawana ipapo totenga mhosva zhinji dzataitonga dzanga dziri dzemhirizhonga asi pakazoya veplani vechitibatsira tichiita maworkshops navo tichisanganazve nevabereki mumadzinharaunda tichivafundisa tinoitazve musangano nemadzimambo mamwe tichichipinza futi chirongwa ichochicho kuti ngatikurudzirei kuti mhirizhonga idzikire panga pasina rugare taigara tichingodzinganisana muzvikomo zvamuri kuona zvakakomberedza izvi mumunda medu matainorima umo taiti tichienda kumunda ndandisingabati gejo rainzirewo batwa namai kare vana mai vedu vairwa mudzimba asi iko zvino vakugarawo zvakanaka iko zvino taakufara ahimiseni migingiriko yamuganga yakufanana kuchineriwa svezvi vazvitiva vaba vana vamhani ku kuchineriwa kamwana akuendwihi holiday loko xikolo xipfarile amigingirikoni yaleyo loko yi sungulile ku ava ekha yi endliwa ya mukarhi ya vukhomba ha nyikiwa karhi hi famba hina emasevisi hi va dyondzisa henhleni ka mahanyelo a kahle hygiene ka vana va hina loko va ri kwale vukhombeni nakambe loko vana va kurile va fanele va tiva ku kuma munghana ku nga ri ku nyikiwa nuna lowu a faneleke a n'wi teka before the situation was characterized by a lot of inequalities where women were not part of the economic system. We did some dialogues on the issues of gender equality and equity. The program has realized a very big impact on areas to do with gender-based violence. From the end of term evaluation which we did, we realized that there is now a reduction in gender-based violence. We realized that rights for women have been restored. We've also realized that women are now knowledgeable about the national laws which governs their freedom. We now have women who are village heads, women who are presiding over cases in village courts, and when they do so, their voice is also being heard. There is now trust that women can also make sound decisions and sound judgment. Women are also participating in decision making at family level, and this has promoted harmony within the family institution. To sum it all, I can say this PRAC program has contributed to gender equality. Women are now empowered. There's improved gender relationship within the communities where the PRAC program has been operating, and ultimately there is a development at family level and community development at large. Funded by Australian Aid.